Vadiwa vatari tinokugamuchirai pano paNhimbe TV apo tinokuunzirai nyaya dzakasiyana-siyana, nyaya dzinoitika munharaunda medu. Ndina sekuru vandinavo muzuva ranhasi, vazhinji tinovaziva, munosangana navo panyaya dzakawanda-wanda. Sekuru, toda kukugamuchirai pachirongwa hukuru yatoda kumboita nhasi. Tatiregai timbokutsikai nguva yanga yareba tisina kusvika kunoku. Vanhu vanga kutobvunza kuti chimboendai mumbonoona sekuru story. Kune nyaya sekuru yatafambira nhasi. Nyaya yakapinda mudare Mambo Saunyama. Ndofunga mwedzi wapera uyu. Yanga iri nyaya yaAnamo yainzi pane zvinhu zvenyu zvamakamupa zviri kurwarisa mwanakomana wemumusha. Saka tati sekuru story timbouya mumbotitsanangurira kuti nyaya iyi yakanyatsomira sei kubva kwekutanga kwayo, zvakambonyatsofamba sei. Anamo akasvika mudare mangu kuNyatate mugore ra1996 ndichigara paNyatate pamashops wamanyika vese vanondiziva ikoko. Anamo atora mushonga wangu wanga uri wetsvera wekurima, nevekuti wana wake kana wachinge wakura wazonga wari kuenda kosenza mumabasa akanaka ane mari, zvazvisina kushata ba. Asi mushonga wakatora Anamo, duma rangu rinosanduka kuita nyoka. Shato. Nyoka iyoyo inoshandisa munhu wemurume. Saka iye nekutaura kwake akataura kuti munhu wemurume wekushandisa ndinaye, ndine mwana wangu. Achitaura mukomana uya, inini ndakanga ndisine yangu basa nazvo nokuda kwekuti handizivi zvekumba kwawo. Saka mukugara meupenyu Anamo wanga asiri kufambira n'anga yake story kuti wawirirane mune urongwa hwekuti mushonga uri kugara zvakanaka here, uri kushandisa zvakanaka here, zvauri kuita ndizvozvo here. Saka mushonga uya ukanganisa Anamo nekupota achienda kumapostori zvisingadiwi nemunhu akamupa mushonga. Mushonga wangu shuwa wakatanga kuita basa rawo raakataura iye. Saka nanhasi mushonga wangu wanawo. Saka ndiri kundonzwa tunyaya twakawanda twekuti kwaAnamo kwavemapostori wabva wacherera wabva wari kutowedzera kukanganisa. Izvi gamba rangu rakabuda kuno kumba richitaura kuti wana Saruchera vatora mapostori, wachienda pamba ipo paye wachibata mimwe mishonga yawakabata yastori. Pfungwa yawo inoti hatiendi kuna story ba, tinoziva zvekuita nekuti tinonamata. Zvino inini ndiri pano ndinoti wanhu wekwaSaruchera wakasatora mishonga yangu wachiuya naye kopastori, zvinhu zvavo hazvinaki. Waneka chimanyika kekuti tikamupa tamupfumisa kana kusangana nedzimwe n'anga wachiedza kuti tikatora mishonga yastori tamuchipisa. Wasingazivi kuti baba waparadzai ndini. Kana usina kuuya uchionana neni, hapana kugadzirisa kwawaita. Kana watora imwe n'anga, kana kuti watora mwana wangu, kana kuti watora munin'ina wangu, uine zvimwe zvinhu zvounoita zvisina inini mukati ndinozivana naparadzai, hauna kugadzirisa dambudziko rako richipera kunze kwokunge wauya kwandiri. Pamberi pamambo ndairamba nokuda kwekuti un'anga hwakafanana nechihure kana kuti chiuroyi haupabhurishwi. Munhu wako wakaita naye madhiri usati wagara naye pasi uchitaura naye wega kwako pabhurishana kwamambo uko. Kwete, inini ndichiri kumirira kuti Anamo neni tinogara pasi tiri wairi sekupanana kwatakaita zvinhu zvedu, towirirana tiri wairi, totsvaga sununguro yezviri kunetsa mumusha. Zvino hawadi kuuya pandiri wanonzvenga wachiita zvavo wega wachiedza kunge wari kugona. Ini ndinonyarara hangu ndiri kumba kwangu nondoziva kuti kupedza kwedare wachauya chete. Saka nyaya yaAnamo tinoiziva. Zvekuchema kuita mukomana yekuti ndatadza mbereko ndaita zvese tiri kuzviziva, asi uroyi haupabhurishwi pane vanhu. Nekuti inini chiremba nenda kunyarawo kuti nyika yese iripo yakubva yaziva kuti inini naAnamo tisasota mwana uyu. Mimwe mubvunzo inouya kwauri kuti iwe chiremba uri kusota mwana uyu unohwinei ipapo. Ndokuti munondoonawo kuti kana zvichibuda musocial media kana kuti zviri kubuda mumafacebook, wazhinji vanopa mamwe mashoko ekushoropodza. That's why tisingazobvumeba, ndokuti nei tiri kutya masoko ekusoropodza iyayi. Saka sekuru pazvinhu takaona muchikamu chadarika ichi, kwakaendwa kumba kwaAnamo nemaprofita. Hatizivi kuti maprofita ing'anga, hatizivi kuti chiremba vanga vakamira sei. Regai timboshandisa izwi rekuti chiremba. Chiremba vane chinhu chavakabata chakaita kunge nhengo yechirume, chikanzi ndo chinhu chiri kushandisa mwana uyu. Asi vanhu vakanga varipo
vane kukadzika kwavakaita vamwe vaitobvunza kuti isusu tiri kuti mwana wemukomana saka kana pachizobatwa nhengo yechirume padi kubatwa yechikadzi chinhu chakabatwa ichi sekuru ndechenyu here kwete inini anamo handa kumupa nhengo yechirume ba ndakamupa nyoka dumwa rinosanduka kuita shato saka zvichireva kuti ichi chakabatwa ichi hachine inini ba unogona kunge kana ari munhu ari kutsvaga vana chiremba ane kumwewo kwaakaendawo kwaakapiwa mushonga unosanduka zvipi izvozvo inini handina kumupa iwoyo nokuita kwawakaita ikoko wachibatawo zvinhu zvavo zvawakati mubobobo wachiendawo nen'anga yavo inini hauna kubvira wandiudza ndekuti wakanga wachinyatsoziva kuti handizvekwani ba zvepasitore ba hawana kumbobvira wandiudza inini ndakatozvinzwawo nemakuhwa ndichibva ndandoti guhwa hariteedzwi ba kana iye achiziwana nen'anga yake achauya pano saka nyoka iyi sekuru izvezvi iripi nyoka iyi izvozvizvi irimo mumusha mekwasaruchera nekuti akakanganisa mushonga ana mobva wasanduka kuita nyoka saka nyoka iri mumusha mukwasaruchera ndo iri kukonzeresa here matambudziko atiri kuona ari kuchemwa nemwanakomana ari mumusha because pamwe pacho tinonzwa achiti ndinoyamwiwa nenyoka pamwe pacho unonzwa achiti ndinobuda ropa kasingaperi zviri kukonzerwa nenyoka here ichokwadi zviri kukonzerwa nenyoka nekuti ukaonawo munhu akuti ndakubata achitaura nezvenyoka ininiwo ndakamupawo dumwa rinosanduka kuita nyoka ndinoti ndizvozvo kunze kwekunge uyu anamo akaendawo kumwewo kotora mushonga unosanduka kuita nyoka hatichazivi kuti yanyoka yepasitori here kana kuti inyoka yekwaakatora ininiwo ndakamupa mushonga unosanduka kuita nyoka saka kana akataura nezvekuti nyoka pamberi pangu handikahadziki nekuti ndinobva ndaziva dhiri rotakaita gore riya ra1996 saka vamwe vaibvunza sekuru kuti zvine chekuita nemhiko here zvekuti sekuru Stolenda anamo vairamba kuti hatizivane mudare zvine chekuita nemhiko nekuti kana tapanana mushonga inini anamo tapanana mhiko yekuti hapana anozobvuma kunze kwekunge ari iye anamo akapiwa abvuma kwete kuti inini chiremba nditaure pamberi pevanhu kuti ndakamupa uroyi wedhi rekuti uroyi inzwi rinotyisa nekuti rinoparadza upenyu hwemunhu rinotorambika nekuti kana kuhurumende chaiko ukabvuma kuti ndiri muroyi hurumende ine masimba ekukusunga nekuti kana uri muroyi wafanana nemhondi iri kuparadza vanhu then vamwe sekuru ipapa pamuri kutaura apa ndonzwa vamwe vachiti ako sei sekuru Stole vasingasungwe sei musingasungwe sekuru ndinotosungwa nekuti ndiri munhu ingai mhosva dzakawanda wani dzandinosungwa wani mapurisa anozviziva kunyanga uko anozviziva kwarusape uko inini rimwe gore kwakauya mumwe munhu pamba pangu achibva ati inini ndauya shamwari ndiri kuda kuti undivharirewo nyaya yemwana yendauraya ndauraya mwana inini namai Godfrey tauraya mwana kuHeadlands tichibva tamisa mugwenzi polisi ichibva yandifonera kuHeadlands kuti waStore tine vanhu vauya ikoko wachiti iwo vari kutsvagawo rubatsiro pamusoro pemwana wetashaya inini ndikapindura mupurisa wekuHeadlands ndikati mudhuze netara mapedza Headlands police station side rekuleft pane gwenzi guru riripo padhuze nechikomo ndo pane mwana mapurisa akaenda pachigwenzi vachibvaona mwana aora wese wakaita debate mapurisa kuti sei nganga yatiraira pane mwana zvichireva kuti kufa kwaita mwana umwe nenganga iripi irimo munyaya polisi yakauya wani kuno ikanditora tikarara muchitokisi hakusi kusungwa here wanoti haasungwe sei ndinosungwa wani ndeipi mhosva yewanotaura iyo ndaita ndisingasungwe aiwa hanzi sekuru Stole vari kubvuma pamberi penyika kana kuti peruzhinji kuti aiwa inini mabasa angu ndeesataniki saka sei sekuru Stole vasiri kana munhu aine umbo huzhinji pamusoro peusataniki hwondaita anoenda kumapurisa achitaura kuti usataniki hwondaita inini waurayisa nhingi nanhingi mapurisa vanouya vachinditora asi iye achibva azozviburitsawo pachena nokuti kana inini chiti ndoita usataniki ndinoita inini zviri zvespirit zveshai zveuroyi zvousingazobatiki nemunhu kuti iri idemo rendauraya munhu uye ndinenge ndichiitira vanhu venyika kuti wazive kuti kana uri kuuya kuotora mushonga yangu ichakupengesa ichakuurayisa ndokupa uchiziva ndinenge ndichida kuedza kubuditsira munhu pachena zvandinoita kuti kana iwe wakutora uri kutora uchiziva kana mangwana zvazoshata tiri pamberi pamambo tiri pamberi pasabhuku zvinenge zvakuonekwa kuti wakatora uchida ndokuti wazhinji wanopomera n'anga kuti unotipa mushonga usingatijekeseri zvino inini ndinokujekesera ndo pandinobuditsa wedhi riya rekuti sataniki riya ndiri kuti ugare wakaziva kuti zvatiri kuita izvi hachisi chikristu iwe woita hako woti n'anga yanga isungwe asi wanga uri kutaurirwa uchibva wazvibvuma aiwa vatariri ndogutsikana kuti muri kunzwa mibvunzo imwe yamunenge muchibvunza
isusu kazhinji kacho hatizogoni kuidaira, ndosaka tauya kuna sekuru Stole kuti vazvidairire vachizvipindurira. Kune vaya vanga vachibvunza vaya kuti sekuru Stole ngavasungwe, mazvinzwa zvavataura kuti aiwa tinotombosungwa, asi tinenge tichizoda umbowo hwekuti uuye uchitaura kuti aiwa ichi neichi neichi. Sekuru, tisati tapedza ukuru wedu asi takuda kuchienda kuchinoipendera. Ndaona vanhu vakazara. Pane nevana. Chokwadi. Vanhu vese vari paya sekuru ndinonzwa munonyanyosimbirira kuti kuromba. Kuvana ava ndezvipi zvimwe zvavafambira? Pamba pangu ndiri kugadzira zvinhu zvakawanda. Munhu anouya nedambudziko rekuti handina mbereko, ndiri kugadzira mbereko ichindobata achiita mwana. Wamwe vari kuuya kunditaridza wana wawo ndakavagadzira. Waita ma8 years, wamwe ma7 years, wasina mbereko, murume nemukadzi. Wachiuya ndichiwapa mishonga yangu yekudya yekubika maporridge. Ndowataurira kuti muchajo wangu mukuru ndinozouda kana iwe wane mwana. Wagutsikana kuti shuwa nganga yakandigadzira. Saka wamwe vari kuuya kunditaridza wana wawo kuti wachiremba makatigadzira, tashupika mbereko kwe7 years. Ona itaane mwana uyu, taane wana wairi. Wazhinji wacho wese wabva kunze. Pane wabva ku-UK, pane wabva kunhengirikini kuTanzania, pane wabva Botswana, pane wabva Namibia. Vanhu iwawo vamwe wabva kuZambia. Wari kuuya kuratidza chiremba mabasa utakaitirana kunaka kwawo. Handiiti basa rekurombesa chete, ndinotoita basa rekutorapa vane urwere wachisimba. Pane mabenzi 3, wamwe wacho ndawarapa wasimba, waenda kumisha yawo, wari kuuya kotenda kuti chiremba tasimba. Waya wanobuda mumafoni wachitaura kuti story itsotsi, story yanonyepa, wamwe wacho nekwa story hawana kusvikaba. Asi kuti ishoko rekuwenga munhu chete nepanganga pacho usati wapasvika. Saka handiti zvekurombesa chete, ndinoita zvekurapa. Zvekurombesa, kana wauyawo uine chapter yekurombeswa, ndiri kurombesa. Asi chikuru ndinoita zvekurapa. Une pfari here? Hauna mbereko here? Unopenga here? Une mamhepo here? Uruda mushonga werake here? Imba iri kuparara here? Baba vari kutiza mumba ndinodzosa mumba. Mukadzi ari kutiza mumba ndinodzosa mumba. Wane mushaya chihure ndinogadzira ndichipera. Wari kuda kuroorwa ndinogadzira wachipinda mudzimba. Ndosaka maona vanhu wandiro wakaita. Wari kuuya kopa matestimony ezvinhu zvakanaka zvawakaitirwa. Wamwe wane misha yavo waroorwa, asi wakatoshata kunge garwe. Asi atone murume wake aroorwa, atone nemba yake, mumwe atengerwa mota nekushata ikoko. Haatadzi kuuya kopa testimony kune n'anga yakamuitira zvidau nekuti anga ashupika makore nemakore. Ndo vanhu muri kuona wakawanda. Vari kutofladha kusvika kuma 80 to 100. Aiwa, ndavaona zveshe. Pakazara. Wamwe vari kuuya nemwana wangu, mwana wangu pane mwana anga ari kusanduka kuita nyoka manje. Matosvika aenda nebhazi. Agare pamba pangu 3 weeks. Asimba, akutoenda kubasa. Wauya wabereka wacho kupa testimony kuti makaita basa chiremba. Saka zvimwe ndezvimwe Satani akaipira pakunongedzwa kuti Satani. Asane rimwe basa raanoitawo rakanaka. Kune madzibaba vanonamatira munhu anopenga achisimba, tinoatenda, itestimony yatinopa. Ko inini wong'anga zvandinoita usataniki, ndikagadzira munhu ari kupenga achisimba, amutendewo ngenyu. Akashata, itsotiro, ngasungwe. Wese wanotaura izvozvo havasati wasvika pastori ba. Akasvika pastori achibatsirwawo neni, haawanzi kutaura masoko iyayo. Anotopawo shoko rechinhu chimwe chete chaanotenda, kuti pazvinhu 7 zvandakagadzirwa nastori pane chi1wo chaita. Vazhinji vari kuuya vachitenda. Mashora. Vamwe vari kutotiporomisa kuti padzimwe mota. Zvakatopiwa mudhudhudhu munyowani uri papa. Uyu munyowani wokupihwa iyi testimony iyi. Mudhudhudhu wabva kuZambia uyo uri apa uyu. TVS. Kuti aiwa akaita basa. Ndakaita 14 years nemukadzi tisina bamwana, murume nemukadzi. Ndikavagadzira nemushonga ezvinezvi mukadzi akaita nhumbu akabara mwana, akaita nhumbu futi akabara mwana, wakauya nemudhudhudhu newana wawo wairi konditaridza. Hazvina kunaka here? Zvakanaka chaizvo. Mumwe akabva Mozambique nesakire madhakisi ari papa. Kuti ini ndaya kotenda. Ndashamiswa kwazvo chiremba nebasa rawakandigadzirira. Mwana wangu anga ane 45 years kubva iri mhandara asina kuroorwa. Achipinda mumba achibuda, achipinda mumba achibuda. Asi zvino kwauya mukuwasha, mbumura ine zvinhu zvayo, mbinga achibva aroorwa mwana. Mazviona, haatadzoba kuya kotenda. Ende handiwerengi chawiwa kotendwa nacho kuti chidikiba. Chabva pasi pemwoyo wemunhu chakakura. Kana mubhaibheri shirikadzi yakabvisa dhora ikanzi ndiwe wagona kutenda Jesu nedhora iroro nokuti yanga iri shirikadzi. Saka uyo akauya nesagire madhakisi ndakamutenda chaizvo kutopfuura auya nemotoka nekuti zvabva pasi pemwoyo wake kumba kwake kuti da kotenda chiremba wangu. Saka mukaona wanotuka ndiwo waya wanoita zvoutsotsi.
wakaswatuka wanoziva kuti pachiremba panorapwa hawadaro nokuti handiti zvekurombesa chete, handiti zvemadhiri chete, ndinorapa munhu ane dambudziko rechiwano. Ayo, vatariri muri kuzvinzwira. Sekuru, tiri kuno kuruwangwe. Ndiri kuona vamwe zvekare vanenge vachibvunza kuti ko ivo Sekuru Stole ava sei vasingadzingwe munzvimbo yavanogara. Ndoona kuti pamba penyu nepamba pamambo hapana kana kilomita. Chokwadi. Unotogara pedyo nepedyo. Chokwadi. Saka pamubvunzo uyu kuti sei musiri kudzingwa uyu. Sei musiri kudzingwa Sekuru? Mugore ra2000, mugore ra1992 ndakasvika muNyatati, kunyika yeNyatati. Ndasvika kunyika yeNyatati kune vamwe vabereki vairi vanonzi Wepamkono Watsauka. Wabereki vakauya pamba pangu vachiti tabirwa madhonza emombe mairi tabva kurima vadiwa. Wauya kudaro bva ndawapa mushonga wangu ndiri munyika yaSaunyama. Ndawapa mushonga wangu vanhu vakanga vaba ng'ombe waibva kutanda kunonzi kuChinhenga, wari wairi wakomana wakabva wapenga wachibva wauya munyika yamambo kutaura kuti isusu tapenga takaba mombe dzekwani dzekwaMukono Watsauka. Mombe dziya dzikadzoserwa. Dzadzoserwa mombe dziya, mambo Saunyama akabva andidaidza kuti mushonga wako wakauya nawo munyika bangu wokuti unopengesa munhu iwewe wakashata. Zvandinoti wakashata mushonga uyu, saka ndaakukusunga. Ndokubva andisunga mambo bva andipa mubhadharo wekuti bhadhara mombe. Wakauya munyika mangu ukarapa usina kunditaurira bhadhara mombe. Shuwa ndakaenda kundotina mombe, dhonza remombe ndikapa Chief Saunyama mugore ra1992. Ndapa Chief Saunyama akakokorodza makurukota ese akati maiona ng'anga yauya kondipa mombe. Shamwari, mushonga wako wakashandiswa kubata mbavha munyika yangu yaSaunyama ndinokuda ndikuti vanhu vari kutadza kugara zvakanaka. Saka kubva nhasi ndakukupa tsamba. Tsamba yandiri kukupa inini ndini mambo ndeyekuti uchagara muno munyika yamambo muno uchirapa madiro kana uine poona pekutenga pekugara kusvikira iwe wada kuenda kumusha kwako kana kuti unofira mupi muno zviri kwauri. Saunyama uya akabva agara takagarisana, aimbondideidza kumadare ndichienda kune nyaya dzakadi ndichienda. Saunyama akazoshaika. Ashaika kuSaunyama kwakazosara mwana wake ainzi Victor Saunyama ndiye akazonzi aende kogara pachigaro chababa. Victor akazondidaidza futi akati Shamwari macases akwe muno muSaunyama muno munyanga awandisa, uya kuno ndichibva ndaenda. Ndasvika zvikanzi naVictor, ini handigoni kukudzinga nekuda kwokuti baba wangu wari mambo wakakuti gara mupi muno. Chandichaita inini neripoti yewanhu iri kunzidzinga istori kukunyorera tsamba. Victor Saunyama akandinyorera tsamba yekuti iwewe story ndikukupa tsamba iyi kubudikidza nababa wangu anga ari mambo, uchagara futi uchirapa muno kusvikira wafa kana kuti paunongodira kuenda kumba kwako. Akandipa futi tsamba. Ndikabva ikoko kuSaunyama bva ndadzika kwaNhingirikini 2002 kwamambo Katerere. Ndichibva ndarapa munhu akanga aita 17 years mamambo Katerere asina bamwana, mwanasikana kubva aita mwana. Mambo Katerere baba ainzi Chifoja akati Shamwari mushonga wako washandisa ndafara nawo, ndakukupa futi tsamba ekuti unogara munyika ino paunenge wandoda ukasvika paunoda pane gura rowatenga gara vandipa futi tsamba. Chifoja uya akazoshaika pachibva pasara mwana wake ainzi Crepaton akazoti Shamwari ndiri kuona macases akawanda mudare muno ani ako, inini handigoni kukudzinga nekuda kwokuti baba wangu akakupa tsamba yekugara muno, saka ndakukunyorera futi tsamba. Crepaton bvandinyorera futi tsamba bvadzaita tsamba mbiri dzakaterere, tsamba mbiri dzaSaunyama. Saka nhasi mambo Katerere ari panapo uyu ndewechitatu, inini ndapi ndamuno. Anoti inini handigoni kudzinga Stoleba nekuda kwekuti wamambo wairi wakanga waripo waimbogara naye sei. Inini ndichagarawo naye semagariro waidini waiita. Saka imimi vanhu venyika mukada kutuma inini kuti ndidzinga istori, makaregerei kutuma wana baba wedu kare wari kutonga wachimudini wachimudzinga, moda kuzotuma inini. Uyezve inini handigoni kudzinga munhu ndisati ndaona mhosva yake inokodzera kudzingwa. Endai kumapurisa mumusungise aende kujeri achidzoka pamba pani pake. Saka Sekuru, panyaya dzetsamba dziya dzamunopiwa dzekurapisa vazhinji vanoti tsamba dzinobva kuZinata. Chokwadi. Vamwe vanenge vachibvunza kuti kuZinata sei isiri kutorera Sekuru Stole tsamba. Tsamba idzo dzinombotorwa kana zvaita sei? Unotorerwa here tsamba? Unotorerwa. Zinata ikanga yaona kurapa kwako kusiri pamutemo inobvumirwa kuya kwekutorera tsamba. Ichibva yakubhana kuti pese pauchabatwa nepolisi uchirapa usina tsamba yedu unofana kusungwa nekuti mudzimu wako wakashata. Tiri kurega kuti Zinata iwe kotora matsamba angu ndechekuti inini ndasiyana nana tsika mutanda
wanoti gogo game village sabu kuti auya unganiza vanhu vako tudakita nezvei ini ndinogara pamba pangu ndichienda kugarden ndichirima huku ndichirima hove nenzimbe iwo ndo vanodini wanouya saka iwe kana uchizwa kuti uko kwakashata usaendako kana uchizwa kuti pane bako rine shumba usaendepo ukaenda pane shumba inokudya itsanangudzo yakajeka sekuru vatariri ndinogutsikana kuti mibvunzo mizhinji yamanga matipa tauya tabvunza sekuru Stole mavanzo vachidaira sekuru makamboita zvekunamata makamboita ya makare kare ndichiri kuchikoro shuwa handa iwe munamati chaiye zvimashayi zvisati zvauya kaichokwadi zvakazofamba sei kuchechi zvakashata because kune vatendi vaibvunza kuti sekuru makamboenda kuchechi takambonzwa musi vachitsanangura bhaibheri saka hanzi zvakazombofamba sei kuti muzosiya zvekuchechi wakuru vanotaura kuti kana munhu uchinamata ukaona uchibatwa nemweya kuchechi uchinzi unogona zvakati unogona zvakati chokwadi ndezvekuchechi asi kachiwano kanenge karipi chokwadi zvekuchechi ndakanamata ndichiri mudiki ndichiri kuchikoro zvinozikanwa nevanhu vakakura neni vanondiziva chendambuya hedhiranzi inondiziva rusape inondiziva harare inondiziva chipinge chimanimani wese vanondiziva nenyaya dzei dzechinamato ndichiri mudiki hangu ndisati ndaroora asi mudzimu wana sekuru apo wakauya ndiwo wakaramba kuti takanga tagara tiinewe kubva uchiberekwa izvo taiita zvese kwakuri kukunanaidza tichiziva hedu kuti tichakubata uchiita zvatiri kudini zvatiri kuda ichokwadi kwaona munhu muchechi ari kunzi abatwa ari kuita zvakati zvakati munhu iyeye ane shari tinotenda vazhinji ndogutsikana kuti mazvinzwira mazvionera pindai baba makasimba sabhuku muri sabhuku kaindi munodhakwa munge muboora inini zvakasondekapera ndaka wakazvinda undaba kusere ndiri paurikuona ndikuona ndawe chirambi ni nyakatapa sabhuku nyakatapa muri seiko sabhuku nyakatapa mauya kung'anga kubva kubhuku renyu rekwachikata mangwana mozoramba kuti kwasitori handina kuenda apa muri kafupi fupi makatakura sagi rekuisira mishonga hama dzichapera kwachikata uku sabhuku nyakatapa Washington sorry hauna hakata bandawe ulisaisori ndirilaiti sabhuku pandakasvika manje ndakabva zuva iri kuti wangonda kwamutare ngandimire kusvika bhazi nhasi waita raki unobva wauya kusejaru titaurirani wati unouya kusejaru kuti titaurirani iwe mari yebhazi handichina unouya kusejaru totaurirana ndokupa mari yebhazi handiti uri munhu wangu here nhasi inoita iwe tondipendeni aiwa ndibva ndakupa panozve ndati kusejaru ndaube mutupo handiuziva uzivi mutupo weng'anga yako nyakatsapa nhari muri kuita sei aiwa ndati mutupo wako handiuziva aiwa iwe ukaziva mutupo weng'anga unenge washata handiriba kuti ndikubireva oraiti mumwe wangu ko havo mbanava waenzi wedu wabvawo kwawabva wauyawo pano very good wastori hakutitivirane alright baba musana nechiramba ava ndomwe tinongoitira zvatinokunoseka hedu mukaona kuti uye hambonitemi aingateme nini achiteme ndomwe wangu uyu achindipa dhora angu ndakenda ndati unoya kusejari tikupe dhora alright mangwana nasi awiba mangwana uri kuda ndine mbewa siki 8 nembewa 8 une 8 mbewa alright dzekubatana mishonga idzo alright unoya kusejari shamwari totaurirana 8 mbewa 8 unodzida makachena kudai uchi 8 okay asi makonzo hawo imbewa okay ndati unoya kusejari utore dhora rako ririko alright okay sorry inini ngati unosasonda yakapera iyai pandakasvika paive vasara nechibwereti ndive alright wakasara nechibwereti ndive chemari wakasara zvene $10 unoya kusejari utore
kutoroka likeni ngati unoya kusejari utore nyaka Washington ndoni kutoroka lika kufana ndikuba aiwa ausuku baba unogubira nganga yako sei ibayo ndawonga bado bokuranga sorry weladi ndokona mangwana sorry okay saka ndani ndikona sorry waita hapo awamba enzo wako aiwa waenzi hao very good story all right senda basa rako zvakanaka mwangu ai sorry akuli mwana mdikiri bado mfana kawatonzera vanhu inda bado uli mwana mdikiri bado watonza mfana undadonzana baba baba mwana mdikiri ye uka ne first born yangu ndiro all right anza zvineba bado ari kuseza ari kuseza all right ndawe chirandu all right nari kuombera waziva mtupu wangu vakautaura hauzivi mtupu wangu hauzivaka chirandu ewo ni nari ombera ndikuombera ewo ni nari mufambe zvakanaka sabhuku yakadzapa Washington ava muenzi wedu ndu baba munhu baba tungotaura mai tungotaura wangu ava ndowangu watinongowa zvekufana neava musambofunga tiukana bamai hai vatikuirana nachirandu upenyu hwedu kubva huri ava uchidai baba musamonzi umovotana aiwa uyu right vari kuda sorry watumire munhu wabiwa nawo wakabiwa nana wameno nebava atumira watowena parasite sorry tumira parasite ndizvozvo chaizvo ndozvawaruda parasite parasite anokana okay anokana parasite vanokana vachidzorewa zvavakabirwa ka very good hapo asukana zvekubaba arukana zvavakabiva ndizvozvo ndawe aiwa wataura chokwadi sabhuku nai paya saka wataura kuti uri mwangu dai chiri chani saka iwe wati ndichakuona mangwana all right iwe chitaura neavo all right mbuya uchiwa kushatirwa nezvavakaitirwa ndizvozvo baba sabu imi ava mudzimai vari kushatirwa nezvavakaitirwa story yes kasvika kuwaitira basa ravo paradzai unomuziva ndizvozvo paradzai mai vanoparadza paradzai anosunga pere kuti tsato kubata mangwana alright vana baba mufamba zvakanaka sabu ava baba tsaure shuva paradzai anosunga akambosunga umba kwako kai mukadzi womunin'ina here akabva bhegi mubhazi uyu sorry mfana unoparidzira ndikuparidzira ndikunotaura wangu ndikuparidzira kuti paradzai anosunga ndiwakazvionera pakaba mukadzi womunin'ina wokubhegi mubhazi ramashairi achibira munhu korosari rake paradzai akabva azosvika akati ndikuda bhegi ndisi kuparidzira ndiwo wataura kuti paradzai anoshanda iwe dhora ndatiuya kusejari uku dhora ndatiuya kusejari zvamoita mukutirika mai musafunga kuti pere tikukana pane uyo kuchipinga mutendera ndokuchipingi wane mushonga wekuchipingi ava wane mushonga baba wekuchipingi musete kuedzesera ugonde kumba kwemushonga unopedzerwa munhu kuchipingi mai yese yakasara umu yese alright nyakadzapa saka sekuru regai tichipedzisa hurukuru vagona vabva vasvika vakatombopa testimony yaparadzaya kunyaya kwanyamba yaya sekuru tapa zvakazofamba sei yakapera haina kupera
Ukanyambayo wakandonditumira soko kuti taungana rimwe dzinza tiri kuuya. Saka nanhasi takawamirira. Asi kufunga kwangu inini wanenge waruda kuita mapati mairi kuti kune imwe pati yana wamwe wananyambayo kozoito wamwe wananyambayo wada kuya wakasiyana siyana. Zvine inini zvandoda kuwaita sekupedzesana kuti takaita takati wananyambayo handi warapiba pano tinoenda sana kwa chief mtasa. Maona manje. Saka wakambouya futi imwe pati yacho ichitaura ndichiti handikutambire imwe gaba. Kana maita dambudziko chaizvo neupati wenyu endai kwani kwa mtasa. Ini ndinodaidzwa namutasa. Ndikuti kuzouya kapati kuda kuti zvinhu zvigadzirike zvisina wamwe wanodini wanoziwa ndo zvinozonetsa mangwana kuti wasitore kwakaenda kwawarero vanhu vachizoramba. Saka kana iri uda kujeka nyaya kana dai ukaita 1 munhu wekwanyambayo une zvouda kugadzirisa nyaya iya yana godiya pastore enda kwani kwa mtasa. Mambo mtasa ndiye anondidaidza kuti ndaona vanhu awa wekwanyambayo wada kugadzirisa zvakati ndobva ndabvuma kugadzirisa. Ndakuti mangwana vanokusandukira vanhu iwa wachita as if hawakuzivi asi iwe wanenge kutoziwana newe. Aiwa sekuru tinoda kungokutendai nenguva yamatipai yekuti mbokurukura. Kune vamwe zvekare vaita takapotsana hurukuru yamakamboita sekuru stole vachiti apa ndo pandinogadzirira mheni apa ndo pandinoita sei. Saka ndokutsikana kuti patichazodzokerawo zvichida munhu unozongotiratidza tomboona kuti pamba paya panogara paradzari paya izvezvi pamira sei unogara wavana sinifiwe pakamira sei kunobikwa mheni pane zvitsva here zvapo mheni dzedu dzawedzera here mavoltage aiwa tiri kuwedzera mavoltage hatisi kumbodzoka kumashureba tiri kugara tichindoparidzira bedzi kuti ukauya kotora mheni pamba pangu munhu wacho usina chokwadi chekuti akakubira mheni iye inodzoka ichiuraya iwe. Saka tinogara takutaurira usati watora usiri kutsvira ibva waregera enda kumapostori. Kana wauya ibva wazoti ndashinga ndekuti hatikunyeperi tokuudza chokwadi mangwana kana wakuzochema tinokutaurira kuti takakuudza ukaramba. Patatona kwakwidibira katatoti hakuna kuenderwa nemhenero wanenge wachiziva zvawakashaisha dzinoenda mukakwidibira tikati mvura yabva kupi ichokwadi dzinenge dziri kubikana zviri kutoitika izvozvo. Aiwa sekuru tinotenda nekukurukura kwataita regai tichingopedzisa taona kumba kwakazara vanhu saka tiri kuti tivatorere nguva yakareba mudzokere munobatsira vanhu. Asi kune vamwe sekuru varingobvunza varamba ingobvunza vanhu kuti ko sekuru stola havasi kubatika. Ndinobatika makuseni na 5 ndobatika manheru kuma 8 ndapedzerana nevanhu vangu. 6 o'clock ndakusejari 7 o'clock ndabva kusejari ndaamumba mangu ndakiita zvemafoni kondosvika kuma half 8 kusvika 9 o'clock nenda kudaira makozi angu dzemanheru ndichimuka na 5 o'clock makuseni kusvika na 6 nendakabata foni. Wanofona wese tichidairana nemameseji zvese tichipindurana ndisati ndakusejari. Kana ndakusejari vanhu vanenge wawanda vamwe wacho varida kuenda kunze vamwe vada kundobata matiketi avo endege mazviona vamwe vada mapasipoti avo kubhodha mazviona manje vanhu vari kuwanda haisi nyaya yekunyepa. Ndogutsikana kuti vatariri mazvionera mazvinzwira hurukura yatatinayo chatatanyanyofambira inyaya yatakaona kwa Mambo Saunyama. Ndogutsikana kuti matsanangurwa payave nepatasvika. Asi dambudziko remukomana wayo rinopera zvaro. Dambudziko rinopera chaizvo kana amai ava uroyi hwavo wabvuma wega nemuromo wavo wachitakura nyoka yangu kuya kopastore ndini ndoziva kuti tosunungurana sei. Inini naamai avo toisa musoro pamwe chete toona kuti togadzirisa sei pamhiko yavanonga vakakanganisa iri kunetsa mwana wotakaroya mwana wayo anosunungurika 1 day. Asi iwo amai avo vabva vafa here ipapo manje panoshupa panenge pakuda kutanga takumbira wadzimu kuti mwana izvaauya kudai totanga tagadzirisa kuti mai wareke kufa nekuti wese tinowada mai iwa wene mukomana iye. Ayo sekuru tinotenda regai tisangane zvekare muchikamu chinoteera tichadzoka zvekare makambenge mativimbisa kuti sekuru tinochazoenda nesu kupurazi kune mombe kune vakangomirira kuti aiwa toda kuona futi project iyoyo. Saka ndofunga muchikamu chinoteera patinozouya tikawana musina kunyanyobatikana tinogona kungomhanya tonoona kuti vatu vamwe vatoda kudzidzawo nyaya dzekuchengeta zvipfuyo izvi vaone kuti zvinofamba sei. Aiwa hapana kuipa baba vanhu vanofanira kudzidza zvakawanda kwete kuti uri n'anga pamba pako panoshayikwa nehuku ukandora pamunhu bvaisa mukanwa uri berere rinoti hozi yangu iri mudumbu. Kana uri chiremba wakapiwa tsamba nezinata unofanira kuitawo zvimwewo zvinhu zvekuti kana muvhireji vanhu vanoti munhu uyu ari kugadzira mari wekubhadharirawo nherera
dzimwe dzakafirwa nevabereki 2 kana 3 school fees zvoonekwa kuti une kamwewo kachibatsiro kounako mumusha mako aiwa tinotenda sei